A very good morning, Team Zimbabwe, and welcome to Africa and Beyond Television Network. This week, we need to be taking a look on key issues around the politics of Zimbabwe, with Bishop Kevin Nyamakanga responding to Apostle talent Chiwenga. And this is a very powerful response. Let us hear what Bishop Kevin said regarding talent Chiwenga, the Apostle's utterances. Hallelujah, hama dzinodekana. I have so much respect for Apostle Chiwenga, and I respect him as an apostle of God. But ndoda kuti ndivabatsire zvishomanene. Mwari vangabirwe here? Mwari vangabirirwe here? Nekuti iwo Mwari is almighty. Vanoziva zvose zvakaitika, zviri kuitika, nezvichaitika, nezvingadei zvakaitika asi zvisina kuzoitika. Mwari vanozviziva. Saka Mwari vangabirwe here? Ndoda kukudzorerai panyaya ya Adonijah yamakambotaura 2018-2019. Sei Mwari vakatendera Adonijah kutora Joabhu nekuzvunganidzira mahasera nekuuraya mombe dzese, ivo vachiziva zvavo kuti Adonijah haasiye mambo. But votombomutendera kuita muvhu iroro. Izvozvo hwakange huri upenzi, kwete kuna Adonijah, but hwakange huri upenzi kune vanhu vakanga vari kuna Solomon. Vaitozviziva kuti Mwari vakataura kuti Solomon ndiye mambo. But sei Mwari vari kutendera Adonijah kuita zvose izvo zvaari kuita? Regedza ndiisiye. Sei Mwari vakatendera Sauro kuramba agere pachigaro? Ivo vatotumira shoko kwaari kuburikidza naSamueri. Mutaurire nekuti wanditadzira. But Sauro anotoramba akagara pachigaro achitotonga kwemakore 2-3. But kuBethlehem ravaJudha kumumba kwaJese kunotori nemwanakomana ari kutonzi ave mambo. Jese paaitoudza dzimwe hama nemafriends ake kuti munoziva here kuti mwana wangu ave mambo, vaitomuseka. Pavari kumuseka ipapo vane reason yekumuseka, ndava pane agere pachigaro chavari kutaura ichocho kuti ndechaJese, ndechaDavid. Izvozvo Mwari vari kuedza kuratidza upenzi, kuti upenzi kwamuri, but ndoda kushandisa upenzi ihwohwo kuti ndigadzire ndiburitse unyanzvi hwangu. Saka unyanzvi hwaMwari hunoburitswa muupenzi. Zvinonzi nenyika ino upenzi ndo zvinoshandiswa naMwari kuti vaburitse unyanzvi. Saka munogona kutadza kuti zvinzwisisa. Isu vamwe tichizvitaura tigere pano pamakomo, tagere zvedu pamatombo. Mwari handigone kuchinja shoko raMwari nekuti zviri on the ground hazvisi kutenderana kana kuti hazvisi kuwirirana nezvakarehwa naMwari. Zvakarehwa naMwari zvinongoramba zvakamira nekuti iye wakareva shoko racho wakatendeka kurizadzisa. Saka upenzi hwese ihwohwu ndinotobvuma kusekwa kuzi ndiri benzi nekuti ndiri kutaura zvinhu zviri kuita kunge zviri kupesana nezviripo on the ground. What's on the ground? On the ground is Mr. ED. He has been declared the president. What's on the ground? On the ground is Mr. ED. He has appointed his sons Kwama vice, Kwama deputy ministers. That's on the ground. And ukauya ku system yenyika inotokudza kuti this is mighty. Inotokudza kuti this is mighty. Inotokudza kuti ndo uchenjeri. This is what politicians do. But ukazoya kusaidi, ukazozvitaura uri kusaidi kwaMwari kuti change is coming, vanokuti uri benzi. Zvauri kutaura izvi ndezveupenzi. Vogokuratidza A, B, C or D. Vogokuudza kuti zvauri kutaura izvi upenzi. But shoko rakarehwa naMwari, ivo Mwari vakarireva, vakatendeka kuti isu hativhunduke guys. Hatitombotya kuti kana Mwari vakaza chichi chaitika ndinopinda pa handisini ndinosekwa kai. Kana Mwari vakasarusvinuri handisini ndinosekwa. Vanosekwa ndivo Jehovha. Tonga wati Jehovha, onai zvamakataura zviya kuti Mwari muchazadzisa, onai taakusekwa.
A new Zimbabwe is coming. Don't be deceived. The situation on the ground. God is on the move in this nation. Dambudziko rapreacher raachatongerwa naMwari kudenga kana tichinge tazoenda tasanganiswa inhau yekusabudira vatungamiriri mapoliticians chokwadi pachena and havagone izvezvi chechi haigone kutsura Mr. President kuti zvamakaita zvekugadza vana venyu kuti vave madeputy ministers hazvisizvo zvamunofanira kunge muchiita. Chechi haigone kuzviita nekuti zvakaitwa naMr. President, zvakaitwa naMr. Mnangagwa zvakatangira kuchechi. Munovatsura seMr. Mnangagwa kuti vana venyu havagone kuita madeputy minister nekuda kwezvikonzero zvakadai. Vanongokuudzai kuti ndakazvidzidza kubva kwamuri imi vechechi. Imi prophet, mukadzi wenyu ndiprophetess, mwana wenyu ndiprophet, mwanasikana wenyu ndiprophetess. Saka munonditsura sei? Ini ndaitofunga kuti ndizvo zvinofanira kuitwa nekuti ini ndakazviona kumachechi kwenyu kuti kana imi mukachembera munosira machechi enyu vana. Vane hema yamutenda havangagone kundotsura Mr. Ed. Vanoudza kuti iwe chechi yauinayo iyi wakaisirwa nababa vako Sameri. Mwasha haagone kundotsiura. Anouzwa kunzi izvezvi kumakosi kune nyaya uko dziriko dzevana venyu vari kurwidzana kuti achaita successor wenyu ndiani. Izvezvi AFM haigone kundovatsiura. Inotouzwa kunzi nyaya dzenyu idzi dzamakanetsanirana idzi AFM of Zimbabwe and AFM in Zimbabwe tisu takatodzigadzirisa makundikana kugadzirisana pachenyu. Saka imi hakuna chamunogona kutiudza. The church has become powerless and irrelevant, and this narrative, it has to be corrected. That's why we are praying for the manifestation of a new great Zimbabwe. Munovatsiura se. Iwe uchifunga kuti kana tikatsiura a politician, a good example. A politician akatora mukadzi wemunhu anofanya kutsiurwa. Kumutsiura ikoko, it's not politics, it is the message. And apamteme inegumi, thou shall not commit adultery. John the Baptist paakatsura Herod, that was not politics, that was the message, a message of sin to repentance. But vanhu vanofunga kuti tikaudza a politician kuti mari yauinayo iyo ndenyika wakaibira nyika ndehurumende vanotobva vati wakuita politics. Hapana here mutemo unoti thou shall not covet. Dambudziko riripo nderekuti mapreachers vakatenderwa naMwari. Kune mapreachers akavhurirwa mukana naMwari wekusangana nemapoliticians, wekusangana nema-MP, wekusangana nema-presidents, wekusangana nema-councillor, wekusangana nevatungamiriri venyika. Vakavhurwa mukana iwoyo vakapiwa message naMwari kuti enda unoudza MP wekwakati, enda unoudza councillor wekwakati, enda unoudza minister wechakati kuti zvanzi naJehovha chakati nechakati. But ivo vakashandisa mukana iwoyo kuzviunganidzira zvinhu zvavo. Instead yekutaura shoko raMwari vakapinda vakandotaura zveminda yavo. Vakapiwa maprazi, vakatsvagira vana vavo mabasa, vakatsvagira vana vavo maconnection, vakabuda vaine mabriefcase emari, vakashandisa mukana wavakapiwa naMwari kuti vataure zvinyangadzo kana kuti vataure zvakanaka zviri kuitwa nevatungamiri venyika, but vakakundikana. So God is raising another generation, and this generation riri kushandiswa naMwari, it's on the move. And ziva munozvitenda here kana kuti hamuzvitende, but Mwari wakareva shoko rake vakatendeka kurizadzisa kuti a new Zimbabwe is coming and God is on the move. Let us continue to pray. God bless you. So this was Bishop Kevin Nyamakanga, and he's saying that a new Zimbabwe is coming, a good
is on the move. So this is what is happening in the nation of Zimbabwe. Our duty is to bring and tell you what is happening behind the scenes. Let us continue to like, to subscribe, to comment, and to share. And my name is Ronald Uwekwamakusha. Till we meet again in another episode, much love.